Kwaziwai, kwaziwai mhuri yeZimbabwe. Zita ndinonzi Mai D. Tinosangana zvakare muchirongwa Mati Todii naMai D. Tinoziva zvichinzi musha usingasviki vaenzi hauzi musha. Semaonero amuri kuita ndine chigagairwa mhandara iri padivi pangu yatishanyira nhasi muno mustudio medu Mati Todii kuna Mai D. Regai tinzwe kuti ndiani atitsika ende vambobva kupi. Sisi makadii? Nawana demo. Nawana demo bros. Nawana demo. Ehe. Ini ndinoitwa Sister Gagaga. Asi ndinonzi Gabriela Kamuti. Inini sekuziva kwamunoita ndiri content creator, ndozvandinoita. Right. Imimi paucontent creator penyu, tichimboita go through mapages enyu, tichimbotarisa zvimwe zvinhu zvamuri kuita, ndoida kuti munatso kutaurira mhuri yedu, mhuri yeZimbabwe yese, kuti muri content creator, munonyatsokubata which part yamunobata as a content creator? As example, ngatiti nyaya yamaititi, ndinongotora nyaya dzevanhu ndichingoisawo kupage kwangu. Munongoziva muze ndichida mafollowers, saka tichingotoro tichingogadzira nyaya kumapages kwedu. Zvatinenge tichitezo tichingotora nyaya dzana Maititi idzodzo, nyaya dzinongopisa idzodzo, dzatinenge tichingotora tichingoisawo kwedu. Alright, semanzwiro amuri kuita, mhuri yeZimbabwe, ini ndikakomenda zvinobva zvaita kunge ndiri kukomenda zvisizvo, asi sematauriro avari kuita Sisi Gagaga, vari kuzviti ndivo content creator, asi basa ravo nderekutora nyaya dzevamwe dziri kupisa. So ndaida kuti ndivabvunze kuti how can you be a content creator, nekuti kana tichitaura pakuti content creator, it means unofanira kubika nyaya yako from scratch. Saivo vari kuratidza kuti munhu anongotorawo nyaya dzevanhu odzisa papeji pavo. So Sisi Gagaga, mungazviti muri content creator here kana muchingotora nyaya dzevanhu sematauriro amaita kuti dzana Maititi, dzana Nyati dziri kupisa, Nyati family ndo iri kupisa kamazuva ano, mongozadza papeji penyu mozviti content creator? Ndo basa rangu chairo chairo, zvekutombogadzira nyaya idzi. Tori labour, tori labour kwedu, tiri kudhara ikoko. Tatichingotora dzana Maititi idzodzo, dzidzo dzakatogadzirwa kare, tichingoiswa kumapages kwedu, ndozvitori right. Oh, izvo zviri kutaurwa, mhuri yeZimbabwe, kuti maonero angu nematauriro andiri kuita navo Sisi Gagaga, zviri zvecontent creator hapana. She's not a content creator, but munhu anotora nyaya dzagadzirwa nevamwe oisiwo papeji pake kuti vatsvage mafollowers. But ngatisanganei zvakare muchirongwa Mati Todii naMai D. Thank you.